Esneth, Nana Marau, Jean Leona. Guys, thank you Nana. Enjoy guys, and so garisa guys, pangweta emergency. Ndinodakara wasi, ndinodakara wena unotamba here wasi. Uri kutamba here. Guys, andisi kugarisa pangweta emergency. Nhasi ndakato relax guys. Ona indakato kuita relax munoza. Kuita relax guys. Ona indakaita ku relax anditoona Netflix. Ndikumboona o Netflix nasa kumana kumboona o TV ndakagara pama ndakadekara. Zvo matambudziko emadiaries haaperi. Munhu anotoya chimhanya esi wini matanika. Sisimeli paita emergency. Sisimeli chichireo life. Ndotodzoka kozviro ndogodi. Tinomuvonga mugwisiwa zviri sei Maria Adwati. How are you Sibumantlo? Nometa depi wangu nomei. Letiwe Ncube uyaphila yini sisi wami? Esi silence loveness moro so koma ikwinti muri sei Charmaine Chams. Lorraine Lolo Macheka Ethel kujeka zviri sei Melody wondo yomoto. Ndakachila wena nifaraina asina ndona Netflix so chiko chifo yani uona ichi. Ndoto patokanganisika. Ndakanganiswa nehanzvadzi yandifonera. Nachona chinonzi kwai the Adam Project ichi. Ameno tindeche ichi ameno the Adam Project ichi chakangonzi number 1 nhasi mu-SA. Sana chitega mbo chifollow up kuti ndeche. Pandikuchirega nditenge concentrate ichangotanga manje phone call yapinda. Saka basa redu ndire kupanana leti nekubatsirana nditi. Saka nango sachirega ngoita ka small video ndakagara pano. Andisi kugarisa don't worry uningina utando unoenda kunorara manje. Ngiyaphila nomvuyo unjani? Andisi kugarisa guys, andisi kugarisa. Right. Masquera say I hope you are okay guys. Pane kuita kurirakisa. Relax chayonas. Kuita relax. Right, inzwai guys, pane mwana wanda post up anonzi Tafadzwa Mike Chauke andichika pane mwana wanda post up anonzi Tafadzwa Mike Chauke veduwe pane nyaya inorwadza panapa. Mwana uyo asikuzikama kuti abva papi chaipo. Mwana uyo ane 14 years mukomana usho. Ane 14 years kudaro anoti iye ninyacho andisinzonzwisisa anoti iye akauya muna January kubva kuZimbabwe atogwa namainini munin'ina waamai anditi atogwa na leti wariseiko mwana wedu naye asikara ichiri kukura wakomana kutonge chakazvoga last month shuwa makuriro acho. Yes sister Sonia, I'm home relaxing today. I'm very relaxed at home today. I'm now nasi ndiri kumba. Right, saka mwana uyu ari kuti akauya January kubva kuZimbabwe ndobva torwa namainini munin'ina waamai. Ari kuti iye kubva zvaakauya January hana mbovhera akabuda panze. Muri kunzwa anga achigara mumba kubva January 14 years. Kubva January atanga kubuda panze nhasi. Ndo matauriro ake. Anyatso love you tafa nyaradzo zvokutodaro. Vedwe mashia imbondisiya mani wati sikuita zveTikTok tikutaura nyaya iri serious. ZveTikTok muzoona ku TikTok pana pataura nyaya yes Mr. Chibatani tikutaura nyaya iri serious. ZveTikTok ito ndezvokufadzana izvo kana meme muchionawo muchikomentawo muchiseka muri koko. Handi ndongoita ndokanda imuona muchiseka muchikomentawo ndichikomentawo zvichitofaya. Anza ndokutura ndabvawo ku TikTok. Vedwe imbosiya nditaura nyaya nemusoro vedwe. Imbosiya nditaura nyaya nemusoro. Monica. Niwo futi Monica meya. Guys chivideo cheche nemukomana weka chatoita 27,000 likes. Guys chivideo chanezero chatoita 27,000 likes ku TikTok uko. Nasi ndafumba makuseni ndine 900 followers. Ndashiya kuti vanhu vari kubuda pai. Chichainya kunetsa. Zvandishamisa ini guys. Yazi mara TikTok. Mina ndimborirawo wedu it's my time. Kumachembere muripiko mutibatsirewo. Hanzi dumbo muri kudzokera rini? Ndaifa ngenda dzokera nhasi. Saka musikana yaya anoita ane problem. Ameno yekuZimbabwe yamake nenda ne Thursday. Ndodzokera ne Thursday. Uda kuenda here? We want tik. Ndikuita tik my sister. Ndikuita tik.
chaenda nembiri oh 27 imi ndatovhunduka kana neni ndatovhunduka ndikati shuwa ma hours papande pachasvika baba pashuwa hanzi kuti ndomaitikire mamwe mafollowers ameno zvakaoma hanzi kuti tokwatipisika shuwa here mina ndikunakidza vasikana tinoda kuzama kuti ndipinde kutiktok ndenchimbokufadzai chete handi zvimwe zvinhu zvikaitwa nevanhu vakuru zvinonakidza kune zvinhu zvokuti zvikaitwa nevanhu vakuru zvinonakidza so zvikaitwa nemachembere munhu zvinongonakidza hamene zvazvinongoita so right handei kunyaya saka nyaya iripo ndekudai so mwana uyu ari kuti izvo iye akadedzwa namainini vakanga achigira namainini vake saka mainini ava kubva zvakauya january haana mbovhera akabуда panze zvokuti kwaari kutobva haakuzivi hanomuona kwaari kutobva haakuzivi chandinetsa zita ramainini anoti haarizivi handiti mainini ava hanzi vakamusumagula mumba nesuro vakamuburitsa mumba nesuro vamuburitsa mumba nesuro kwaindobva vaenda naye amenoti kurengi kupi ameno vangomukanda mutaxi saka vamukanda mutaxi kudaro ini chandisiri kuziva nechekuti kuda nandizivi kuti zvakafamba sei kuti vamukanda mutaxi taxi iya vamukanda iri kuenda kunonzi kupolokwane polokwane kuchiko ameno kwayanga ichinda taxi andimazviona anzi yanga ichinda kupolokwane kwayanga ichinda kumabopani ndokwayanga ichienda asi vamupa 800 maininavo kutaura kwemwana uku vamupa 800 vamukanda mutaxi umu saka mwana uyo akupinda mutaxiwo andi kuda iye anga achifunga kuti mwana uyo anga achifunga taxi kuenda kuzimbabwe anomaona izvo taxi iri kuenda iri kuenda kumakopani here kumapopani amene kuko handimazviona saka azoburuka mumakopani kwaperera taxi kuya aone ndemuno muSouth Africa kwanoziva hapana wanoziva hapana haana kana foni haana wano hapana zita ramainini ndiani haazivi zita ramainini ndopari kundinetsa inini dedzai hadi pamwe ana anogona kuziva haazivi mazita ramainini haazivi kuti anogara saka tamuti anzi unobvepi anongwadiwa mwana anzvadzi madhayarisi vanhu vananzvadzi ava vakadzawo vanofolowa madhayarisi saka naiye vanopota chifolowawo ndo vazondifonera vatsvaga nhamba idzi vakandifonera vakati tine mwana tanonga panapapa handimazviona saka mwana uyu ndikati saka mwana uyu zviri kufamba sei zvikanzi tangogara naye panapa saka pane mukomana azomumwedzera 200 mari iya yava 1000 handimaona andizivi saka ndavati nini no ngativherifeye nyaya zvakanaka kuti mwana uyu zveshuwa noti pazita rekuti maini ndo pazondikonfusa unobva kupi kuchiredzi kwacho kwai ndakambodza kunonzi kuchira kunonzi kuchibwira amene zita randanyira pamusoro apo inonzi chii kwandanyira pamusoro apo chibwira kwai chiko hanzi muchera kwai chibwera dziva ndochikoro chatu takadzidza handi saka tiri kutsvaga makondensi ekuchikoro uchinza kuti mwana ivanomuziva here anomuona 14 years saka ndati ndiuye panapa timbobvunza pano before tafona kuzimbabwe kuti hapana were anoziva vekwa Chauke handi kune mwana anonzi Tafadzwa Mike kuchibwedzira Chibwedzira Chibwedzira iyoyo hanimaona chikoro chekuti Chibwedzira guys pana anochizivawo here please kana muripo tibatsireiwo mwana angostaka nevamwe vavanzvadziwo zvokuti vari kumubatsirawo hamene tichagona mubatsira svika zvarini hanimaona so that kana mwana ichichimisa pabhazi kuti adzokere kuzimbabwe aiswe pabhazi achisika kuti ari kuenda kwaari kwaari kuenda because chimwe chiripo hakuna bhazi rinobva kuno kuchira kuchiredzi straight anongotoburuka mungundu ozokwira mungundu achienda kumusha kwavo ndozvandinetsa titutendo mari futi 14 years afange akuziva but ari kuti haazivi nhingikiri yacho saka ndamutatini namba yamai vachona zvikanzi ari kuti mai vake vakazowana foni atove kuno saka haazivi foni namba dzamai vake saka ndizivi inini kusaidi kwangu ndinazoti nyacho ine tumaburi so hanimaona atinatwo but on the same other hand ukatasa mwana chona ane innocent face anenge ane innocent face saka vana vanjadzi vangu vachiti ivo vari kufamba netheory yekuti maybe bamunini hapane zvangu vachida kuita mwana ushu mainini vakamutisisa vakamunzvengesa vakanomukanda pai mutaxi zvefast maybe vaona kuti vakaisa kubhazi bamunini vanogona kutoera kubhazi vakadi vakamubata ndosaka vangomukanda mutaxi but chedei vanga vachitisisa mwana achiisa kutaxi vadi kumisa kumataxi anoenda kuzimbabwe anoendesa vana kuzimbabwe kana vanga vachiya kuendesa kunhingirikiri kumabhasi vadi kumukanda mutaxi kana vanga vari kutisisa mwana ushu vadi kumukanda mumataxi anoenda kuzimbabwe mataxi aripoka ndo pari kundikonfisa ipapo
hanzi ana kuba mari handichazivi chipo nokuti hapana contact tiri kuwanikwa hapana chinozikamwa farai 14 years ndo pari kundikonfisa ipapo tinye chine maburi ari kuti kubva january zvakauya asati ambobuda panze atanga kubuda panze nhasi ndokutaura kwake wanzi musanzi okay alright kuchibwedzira ikoko shava ikokoko ndokwari kuti aidzidza patinoda kutanga taziva kakuti chichaitika pamwana ushu alright Catherine handasingazoti manikikiri ariko saka ndo pari kuti tibetserane guys tionesani toita sei nenyaya yemwana uyu kana varipo vanoziva vedu weve kwachauke kana kuti ari kuti haazivi tsindo panonetsa ari kuti haazivi ndo panonetsa ndakanda mapiksi fari mapiksi ndakanda picture yake ndakanda vedu kana variko vanobvawo kuchibwedziva vedu weschool please ndibate iwo tione pamwe munogona kuziva imimi mwana ushu pamwe munogona kuziva mwana uyu tione kuti anosvika kumba kwavo anoenda tinodaro pamwe chiinisa mwana uyu asina yatsoita mushe musoro tomukana mubhazi rekuzimbabwe poitika chinoitika pakati apa guys we will not be able to live nenhikikiri nesu kupolisi tambofunga kuti ainde kupolisi vanopuwa matsamba nditi anoenda kupolisi but ndambogaya kuti idzo nyaya dzakafanana idzidzidzi kunosvika kupolisi kuti kune mwana akatogwa akauyiwa kuno ichild trafficking ai akauyiwa kuno namainini wake ari kuti azivi akuda kudzokera kuzimbabwe ndo dzimwe nyaya dzekuita kuti vanhu vemuno vati maforina ngaadzokere kuzimbabwe haana kurongeka hanzi ngaende palife ari kunonzi kuchi haazivi zita uyu zvose nabana mai vacho natrust shere 14 years ndopari kundinetsa ipapo endai papeji guys papeji ratochisa malife papaya endai papeji ipapo munoona pisha yemwana ushu melodi handizivi ndosana kuti nyaya chini maburi handisi kuziva ini kuda vasiva bhadhara vakampa 800 handichaziviwo Florence ndisire namba dzaChauke tione saka kuti tingabvunza mwana uyu palive guys zvingazoita here thanks mudadi zvingazoita here tingazobvunza mwana uyu palive ati aenda kuchikoro chinonzi chidzirabwe ichocho chidzira chibwe ameno ikoko ndokwaaiti aidzidza paakazoguma chikoro tingamuinterviewa pano here guys zvingazobuda here handizivi saka regai nditrai kuti tidzokere timubvunzise futi zvokudaro mwana uyu tinzwe kuti haufa but kana wakamutarisa he looks okay anenge ameno maybe dambudziko repfungwa nanzoziviwo kuti zvinofamba sei but kana wakamutarisa he looks okay amen kana wakamutarisa he looks okay anoziva zvechikoro chete ndozvaanoziva manje foni yangu mirai ndinoti ndogona tora namba dzabhudhi vaye rambai makadaro toni rambai makadaro
ndozama kuseva number idzika ndozama kuseva number idzi kuti ndaseva number idzi handiti dzobuda ku WhatsApp kune mwe phone ndofonera vane mwana vachona vandifonera nzvadza wait on yakupedza wiki ku WhatsApp right dzabuda kuti dei vakachidaira phone right go Anjadzi. Hello. Maswera sei. Mushe kanjani? Maswera. Right. Mwana uyaya mazodi pane zvimwe zvamazowana here kubva pataguma kutaura pai. Pane munhu atakamirira angachimubvunza mibvunzo achipo. Asi kana akaramba kuenda naye kana kuri kuti anoda kuenda naye tichanga tanzwa kuti anoita manhauriro dzedu dzinomira sei. Zita ramai enda naye kumba wonorara kumba. Zita ramai vake ndiani? Vanonzi Netsai. Azoziva zita Netsai Chauke bosi ndipa live izvo so saka nhonga chichitipe zita ramai vacho tione nokuti vanhu vana Chauke vacho vari kubuda vakawanisa ende chikoro chavanzi Chibwedzira mheno chavamushara checha hanzi chiriko hanzi kune bhazi rinotobva kuJoburg rinonanga ikoko straight pachikoro ipapo. Alright, vari kuJoburg manje tozomubata sei kana achibva kuJoburg? Ani bhazi racho natozoriwana sei kana achibva kuJoburg? Kune kwakutotaura naro then anti muri mupolo zvinoita munokwirira kupi mupolo kwana kanti Pretoria kana muchinda Zimbabwe saka saka ndokumbira vanhu vaina vari kutaura ivavo vakaconfirm unozofoma details acho. Alright, no problem. Bossman kana kuti toenda pana N1. Bossman I think will do because kuri kunzi muzanzi rinopfuura nepa Bossman. Alright, rinodarika nepa Bossman. Saka hanzi Netsai guys, Netsai Chauke ndositara mai Netsai Chauke baba ari kuziya baba panonzi patriangle baba havazive ubaba havazive panonzi patriangle panoburukira aiwa mai vari kunzi vanga vachishanda patriangle panokamwa mombe mai vaishanda patriangle panokamiwa mombe ndokwaakasiya vachishanda. Alright saka hanzi ndichiya kuno kundanga ndaya kuzoitei namainini ainzi aifanira kuenda kuchikoro kunoku pandiri kunzwa information yekuti iye vana vamainini vari kumusha asi tanga achigara namainini napamunini saka iye ari kuti vana vapamunini namainini vari kumusha saka ndofungati ndo pane maconflicts ipapo ekuti ivo vana vavo vari kumusha wotora womukoma wako kuti muendese kuchikoro kuno. I think pane imwe nyaya because iye ari kuti pamunini havana vanga vasingatauri nene vakangopinda vongonyarara. Okay asiwo maininiwo vana vavari kumba vakataura mwana wemuni vasikoma wavo kuti azodzidza kuchikoro kuno kuiva vari kuZimbabwe pane nyaya there's more to the story. And iye ari kuti iye ameno mataurira navaita amai nanapamunini nanamainini anga asingatozivi kuti mainini ndiani haatovazivi mainini ava. Ndandiri kuda kuti asungunuke maybe anogona kundoudza zvimwe zvinhu saka asati asungunuka anyatsondiudza kana nekuda kunyatsonzwisisa. Akangosungikana nhasi achiri kuvhunduka asi mumusoro maona soti achiri right. Ari right. Correct. Saka nyanga ari kuti kana akudzokera kumushanda aida kuenda kuna sekuru vake. I think sekuru vake vanonzi Philip ndofunga hanzvadzi yamai vanonzi Chauke. Mirai pata munhu hanzi ndinomuziva mwana ndine nyaya yake komi zvatonaka paita munhu amuziva right. Saka what I'm doing right now handina number dzaCatherine uyu. Catherine, can you please come kuWhatsApp chirega tichinzwa nyaya mirai ndimupe WhatsApp number igai ndichimupa WhatsApp number ndofunga tingatonzwa zvisere because ndamboti inini papa mishaka kuti nyaya inenge ine zvimaburiwani zviri kufamba sei. Mirai tinzwe 64 right. Saka ndokufonera ibheki kana chinge rataura naCatherine uyu. Alright, sharp. Right. Guys, anti mazvinzwiraka 0772. Catherine uri kuZimbabwe. Mira iripi namba? Mira. Mira nditobata apa ndakadai nditoisefa. Kuzimuka kuKethi.
Mina ndisafe. Plus 263 77 23 47 110. Nyaya yako chibuda manje. Right, Kathy, ndikufanira WhatsApp. Kathy, ndikufanira WhatsApp antika. I'm calling you WhatsApp right now, Kathy. Ndikufanira WhatsApp. Ndikufanira WhatsApp. Right, M1. Kaitifonere Kathy. Kathy, daira WhatsApp. Kathy, daira WhatsApp. Kathy, daira WhatsApp. Ndikuringa. All right. Ndakudai so guys, this is what I'm doing. Right, the guy into dai so guys. Oh, adaira. Kathy? Yellow. Jiri say. Mushe, thank you for coming out. Chi, anzi chine mwana. Pandazonzwa pati mutarwa nyaya kutraingoka. Mwana uyu akambobatirwa enda kwanguntu ndobva atorwa nomwe murume akamisa pabhasikoro akasvika akamusiya pafilling station pazuva mutraingo. Saka vanhu ndobva vamuona, vanhu ndobva vaisa nyaya iyi pagroups achiti iye wanga achigara namainini asi kuti pamanini vakamutora kuna mbuya hanzi vari pachilonga noti kuti Chibwedzira yari kutaura kuchinzi mbuya vacho vari kwachilonga. Mwana ndobva azobatsirwa ndokutobva ndobva aiswa kwachilonga kuna sekuru vachoko. Saka unenge akatotiza futizve kuzouya kwazita kuSouth ipapo yakatotendera magroups ekuno kuredzi ye mwana yeyi mwana aka matomutarisa mukamuona kuti ndiye papicha ndakanda. Inini picture ndila kuiona but the story yamuri kutaura ndo story yakatetika mwana yane 14 years yeyi. Igore ripi? Kutiza hamaza. Why? Ameno. Anditi munoziva nyaya yevanhu vekuno kuva vanhu vechirudzi vechitangani vanofarira kungoda kugara kuSouth. Mwana akasvika grade 7 unoitenzi apedza chikoro otenda Joni. All right. Saka mbuya sekuru vake mbuya vake vari kwachilonga. Vainzi kwachilonga kuruda ko vakazobatwa kuChibwedzira ndiziko but side rakatarwa takutobvunza pane munhu akatozoti mwana waye wawana vabereki vake atendeswa kuna mbuya vake kwana Chilonga koko Chibwedzira uko. Ko saka manje maraiwanepi? Vana vadiki handi munozwa kuti pabhodhi vanongokrosa paita soti mwana wembeveve kana kuti mwana webofu. But mari azeiwanepi? Ipapo manje ndopari ndati pari trick manje. Imi makambo mwana face yake mkaiona mnaiziva? Munomuziva mukamona face? Aiwa, akambetswa magroups achinzi mwana uyu nongo anga achienda kutraingo kunonzi kwanguntu akakerwa nomwe murume pabhasikoro akadzoka naye murume ndobva amudhambira pazuva station. Vanhu vanotengesa ndokuzoona mwana uyu ndobva aiswa pamagroups time mangwana chere zvikazonzi wakaona hama dzake mbuya akatendeswa kuna mbuya vake. Okay, saka unenge akatiudza kuti mbuya
Alright. Sa imbo ndokumbura kuti mumboenda pagroup ka mumbotaza picture yandakanda kuti zvingaiti sine picture yamakaona pagroup zvingafanana here nemwana kuti angaita iye. Alright, mirai ndione pagroup manje. Ene ndakuda kubuda kuenda samanje. Alright, utaza pagroup. Ndikabuda ndendisisire pa wifi. Alright, dongorera pagroup. Patoitira malive apa. Alright. Maona. Ndariona but man. Apa mozoti munhu ane achimboti but the age yandikangodaro saizvozvozvo. Age yake nini papo pacho kwairanidzirwa ka. Moza zvoti unenge usina zvinhu zviyakana basa nepicture. Pana ngozonzwa kuti awanikwa ndikabva ndangosiyana nazvo. Group iri nderi. Group iri nderi rinonzi rechiredzi nanikiri ichiredzi rakanzi chikoro chiredzi advertise koza futi kunanikiri kuFacebook riko mhando rakanzi chiredzi wati tauna chazinchatarira akambotodaidzirwa pagroup zveshwa zvikanzi anga china nerondo yekwanguntu hanzi ndobva murume aiuya kunotraingo ndokubva amukera ndobva asvika naye pazuva mutraingo ndobva amburusa ipapo zvikanzi waita hama dzake dziri kwana chilonga koko chilonga then vanda Chibwedzira chikombedzi zvikatozonzi akatozopuwa mbuya vake. Alright, regai try kutsvaga magroup epaFacebook apa ndimbonokanda mapicture aitiona kuti pana picture yake kuti pana ngamuziya here. Takati magroup kuFacebook kokoko neimwe nana chikombedzi it's just like chikombedzi Chibwedzira sana nambobvunza kuti haana kutiza here because it's like kune orphanage futi iriko kuside uko. Kune orphanage iriko ko kuChibwedzira. Iri kudhuza nekuChibwedzira kuchambuta iyi yamai Mnangagwa iyi. Kune orphanage iriko. Alright, no, it makes sense ramukutaura. Right, regai tifambire nyatsi tonotaufa. Alright, thanks Catherine, thank you very much. Alright, bye bye. Right, handizivi manje kuri kunzwa kune orphanage pamudani ngakatiza orphanage. Zvotoita isusu regai tivunze nyaya yechilombo yataugwa kuti kwaChilombo unokuziva here mwana ushu. Mirai tinzwe kwaChilombo kokoko tione tombata kana kuri kuti mwana yakatiza notakadi. Mirai tiwe kuti kwaChilombo unokuziva here kwataugwa. Hello hanzvadzi. Hello. Right, mwana uyu mumubvunze kuti kunonzi kwaChilombo anokuziva here. KwaChilombo? Alright. Because unonzi kwaChilombo. Mubvunzei. Hanzi anokuziva. Unoziva kwaChilombo. Alright, ati anokuziva. Alright. Kudhuza here nekwaigara. Hanzi kure zvakadini kwaigara. Kwaigara nekwaChilombo kure zvakadini. Chilonga menu. Hanzi padhuze. Mubvunzei kuti ko paka last right, mira imi mubvunzei zvakanaka isiri pana patichaura ndi. Mubvunzei kuti ko last time paakatogwa nababa vebhasikoro vakanomusiya pazuva garage pazuva filling station akafamba sei? Hanzi pane baba vakambokutora nebhasikoro. Hanzi pane baba vakambokutora here nebhasikoro vakanokusiya pazuva filling station. Pane munhu wechirume akambokutakura nebhasikoro akakusiya pazuva filling station. Asati auya kuno South. Asati auya kuno kuZimbabwe.
aucharangarira hanzi ndakangana. Alright, mubvunze kuti paakazotorwa kanosiyiwa kwasekuru wake kwaChilonga ikokoko. Hanzi pawakazotorwa kanosiyiwa kwasekuru wako kwaChilonga. Pane munhu akakutakura nebhasipoti akanokusiya pagaraji ndobva wazotorwa uchienda kwasekuru wako kwaChilonga. Panodirwa hanzi munin'ina wangu. Munin'ina wake. Ndiye vari kuti 14 years iye ane 14 akuti munin'ina wake sei. Ndiye ava vati 14 ava mai ava iye ari kuti ane 14 oti kwai munin'ina wangu ndiye itsotsi mwana uyu. ndicho ichi. Ndiye mwana uyu. Naiwe Agrifesi kuwatadikwe naiwe tibvire tima pechipedu panapa. Wada mwana anikana uchiona panapa pasi kuitira naiwe. Ndicho ichi. Chimwana ichi. Zvakaoma. Mai vanga vari right akatiza kufaniji. Budai tifambe naye mbichana. Ndiri kuda kuedza kutarisa namba yenyu ndifone direct. Alright, no, musabu iya iPhone direct ndeye manikiki chete. Regai tiite papa takadai so. Andije. Right. Saka hanzi munin'ina wangu. Munin'ina wakane makore mangani? Hanzi munin'ina wanga vane makore mangani? 11 to 12. Ari kugara nagogo, ari kugara nani? Hanzi aigara nasekuru Philip. Vatagwa namai vaya exactly. Right. Anoziva kunogara sekuru here kuChilonga iko. Alright, mira, hold on. Waigara nasekuru ani? Cover. Hanzi nachigara nasekuru cover. Mwana uyu ane sika paruoko here. Ndomutarisai imi majati. Ane sika paruoko. Paruoko papi? Paruoko ita sai maoko ake kuti ane sika here somewhere. Scar? Scar like akatsva so. Pane pawakatsva? Maoko. Pane pawakatsva? Pawakatsva maoko. Iwo wakatsera maoko. Pane pawakatsva maoko. Mutarisei? Ndakatsva maoko. Ari kuti munin'ina wake. Iye ane kunenge kuri mbijana pamhanza. Maoko haana, matarisa maoko ake haana. Hapana pandaiona. Munin'ina wake ndiye ari kunzi akatsva maoko. Ruoko. Ari kufunga kudaro. Right, because pana mai vari panapa nditi vana Sharona vaya mai ava vari kuti mwana uyu vanotomuziva like nyaya iyi iri kunzi yakatenderera kumagroups avo ekuchiredzi. Handiti pane mwana akanga atogwa nababa aonekwa achifamba netsoka kuenda kungundu vamababa vakamutakura nebhasikoro vakamutakura nebhasikoro vakaenda naye vakanomusiya pagaraji rezuva. Handiti pagaraji rezuva papaya akazotakurwa nevanhu vamuona vegaraji kuti mwana uyu ari panapa akatitaura zvokwaChilonga ikokoko akanosiyiwa kwaChilonga kunoendwa kuna sekuru vake. Anomaona kudhuze nekuchibwadzira ikoko kuchibwedzira kwamamuchitaura ikokoko. Saka vari kuti mubvunzei kuti iye achibva kumba uku anga asingabvi here kuhasa asi angasagara here kushelter nokuti kuri kunzi kune orphanage yamai Munangagwa iriko kuvana vanoita basa rekutiza ikoko. Imbomubvunzai. Pakanaka. Wakambogara kunonzi kushelter? Haana. Wana. Saka munin'ina kubva kwakaita kumba anotaura kuti mai vake vakatomutengera hembe mubhegi make munotori nehembe tsva akatengerwa namai vake vachiuya kumba. Alright. Saka what's going on kuchiredzuko? Asi zvimwe zvamabvunza ari kuzvidayira zvimwewo haasi kuda kwanisa kuzvidayira. Saka saka iye ari kuda kuti akaenda kumusha onosvikira kwambuya kana kwasekuru? Kwasekuru vake. Kwasekuru? Kwasekuru kwakusvika kwakasvika kunogara mukaigara munin'ina wacho? Kwasekuru cover. Alright. Saka mai vanonzi Netsai Chauke vaishanda pano papurazi rinochengetwa mombe vachikama mombe.
And right, and this is my price here, and I'll take panic, and this is and it's obvious mapurasi pane kana kuti panotochengetwa mombe. Ndiri kufunga kuti how best can we do it kuti titrai kutsvaga kubata panochengetwa right. Vanhu vari kuchiredzi panokamiwa mombe ndekupi mimi tifone ipapo kutriangle vari kutriangle kunokamiwa mombe ndekupi? Saka mainini vakamitsa human trafficking ka ane passport mwana uyu? I think kuya kwakaita kuno kwakajamba bhodha nenyaya yekuti aida kuti aendeswe kuchikoro namaini pachiri kunyisa anga asiri kuno taurai. Hello. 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 Saka tika hanzi mirai hanzi pane inonzi Nesbet farm inochengetwa mombe. Akabva mai vachienda kubasa here? Right. Mubvunzei. Nesbet farm. Chiredzi. Kutriangle. Nesbet farm mama vachienda kuti awa iya hana chokwadi but angoti arungorangarira kuti vaita zvokukama mombe. Pachiri kunesa ndechekuti hanzvadzi chekuti mainini vanongokanda mwana mukombi yenoenda kumabopani vasingakandi mwana mukombi yenoenda kuZimbabwe sei? Tachizvibvunza mubvunzo yese iyoyo tikatombozvibvunza mubvunzowo wekuti pamwe atiza but at the end of the day kana atiza situation yachona haina kumirira musha. Dai anga ari munhu anoita musikanzwa angadai atora mari woitya but anga achengeta mari right kana kuri kuti atiza kana kuri kuti ndo zvavaita inini pfungwa yangu yanga iri yekuti maybe vangoti achabatsirika. muSouth Africa muno machabatsirika ari mwana wourayiwa vanoudzasiwa vachiti mwana akaendepi? Handisi kuziva. And sisi vachona vanonzi vakazoita ufone mazuva adarika. Mainini zita ramainini hatorizivi mwana uyu. Mwana ari kuti mainini havatombovazivi. Akangovaziva akuuyiwa naye kuno kuSouth Africa mai vachiti kuenda namainini ava. Iye anga asingatombovazivi mainini hatombovazivi mainini ava. Hanzi Richard atanomuziva. Richard wekupi Mirai? Richard wekupi Melo? Richard wekupi? Ngauye kari chero chitinzwe. Pane ari kuti anomuziva mwana. Alright, ish. Right. Hanzi mwana uya aigara nastep father kunzimbe. Saka aibatwa rafu ndokutiza chimubvunza information iyoyo. Alright, rega ende mbomufasa. Kunzimbe ukambokugara. Haana kugara kunzimbe. Haana kugara kunzimbe. Vakawanda vari kutiza. Vana vakawanda vari kutambudza. Haana mbogara kunzimbe. Hanzi handambogara kunzimbe. Ko mai vake vaigara nani? Mubvunzei. Mama wachigara nani? Martin Chombo. Manzwa. Martin ndiye murume wamai. Ndiye murume wavari kugara naye zvino. Martin Chombo. Vari kugara namai anonzani? Wati anonzani? Munhu anogara namama wako anonzani? Kumusha. Si achigara nawo. Hanzi mainini Miriam. Ndiwo wanga achigara namai? Mainini Miriam. Hapana munhurume. Wakopa wechirume here. Pane munhurume waigara naye. Pane munhu wechirume waigara naye.
Ameno orangarira anonza. Chero zita rawo orangarira torida. Hanzi sekuru vake vanonzi Martin vaimbogara namai. Martin Chauke. Ndibhudhi vamai. Ya. Saka asiri uya kutaurwa kunzi anzi akatiza kumba kweboyfriend kumba kwamai asiri. Saka una vari kutiza zvokuti dhiwa. Ya, zviri kuratidza kuda. Manje kutumira mwana usingaziti mwana wacho ari kuinda papi chaipo futi zvinozoita here nokuti apa toda tatsvaga munhu anokonfirma kuziva kuti anomuziva mwana uyu oendesa chisikama ari kunosvikira kune hama yake inomumirira. Handizvozvo iye anga ari kuti anoda kuenda kuna sekuru kuchilonga ikokoka sekuru vari kupi vari kuchilonga wakavasiya kupi kuchibwedziva ndo kuna sekuru vavo. Chibwedzira hanzi padhuze nepadhuze pachilonga nepachibwedziva pacho. Hello, pachibwedziva pachilonga hanzi padhuze nepachibwedziva pacho ipapo. Aidzidza pachibwedziva last year anga achita grade 6. Grade 6 last year. Right, this year ndo paanga. Saka regai tsvage phone number yepachikoro. I think that's the best. Alright, yeah, pandachitsvaga paFacebook ndangoona high school. But inenge ichiti join pozowana munhu anozokuti chindo kuti kwase kuwana information. I think yepachikoro iyoyo tikafona yepachikoro vachatipa yekuprimary. Ndizvo. Alright, rambai mune mwoyo wenyu wakanaka kudaro regai tichage okuside kunoko. Alright, ndiripo pakanaka. Alright, sharp. Wow, hanti mainzwa information yemwana uyu ka mainzwa ka. Saka I think zvatakuita kapa regai titsvage Chibwedzira school yacho. Titsvage Chibwedzira school yachona tovhunza nezvatafadzwa Martin Chauke uyu. Kana vaine information ndivanogona kutibatsira, but meanwhile kana pari panoziva Martin Chauke handika kana kuti anogara kuChibwedzira kana kuti mai vake vanonzi Netsai Chauke, please utibatewo. Kungashekwa siku foni kumusha Loisi, pangashekwa foni kumusha. Nyaya yacho iri complex muri kuiona. Empress mwana has to open up. Mwana is not opening up. Mwana is not opening up. Saka ukatomuvhundisira ndono seti anogona kuzozitaura zvachose. Social welfare kuno ku SA. Chibwedzira Petronella Chibwedzira primary school. Hanzi mainina mwana anga satovazivi angozonzwa mai chiri kuenda kuchikoro namainina anga sikatovazivi. Hameno mnin'ina wake wari kurevawo kuti mai vake zvitondinetsa kuti kune mnin'ina zvatondinetsa ini. Kume uchitogwa bate pinaiti ruteni ndova tutotsvaga tovawanepi mai vacho ndova tiri kutsvaga pano mai vacho iva vanonzi Chauke. Yes Tasha, mai vacho ndova tiri kutsvaga ivavo kuti tingavawana kupi. Panenge pane nyaya apa guys, panenge pane nyaya. Tikaona munhu anoziva family iyi kai I think ndiye anogona kutiningirira. Zvino kusocial welfare kuZimbabwe tinomuchita sei? Nokuti kuno arida kungomukwidza basi kaoenda anozonosona nekumasocial welfare kwacho.
anoriziva iye uya, regai ndibvunze zita raheadmaster. Asi anoriziva iye uya. Hamene regai ndibvunze. Sorry, Anjadzi. Sorry, Anjadzi. Mwana uyu ari kuziva here zita raheadmaster. Right, regai ndimubvunze. Headmaster vanonzani? Chavarangarira. Chavarangarira. Anjadzi, this is a number. Anoziva mamwe maticha anonzani? Hanzi pana Miss Jonas naticha Chekunda. Miss Jasi. Jonas, Miss Jonas na Miss Chekunda. Miss Jonas na Miss Chekunda. 25 francs. Miss Jonas. Na Miss Chekunda. Vachekunda pana vachekure. Chekure. All right, pana teacher Chekure na Mrs Jonas. Chikuneza nchekuti anoinda ega, hakuna munhu anokwanisa kuenda naye kumba guys. Mwana yangu nhongwa anozowira ndoda kusunga nebhasi ndine naye kumba ndiani. Saka anonomuisa kumawelfare, kumasisha welfare kuZimbabwe kwacho ndiani. Masa. Kuma maticha pana unorangarira. Pana mamwe unorangarira maticha. Anonzani? Yes. Pane mumwe anonzi Chirefu ticha, muri kundinzwa? Ticha Chirefu. All right. Dzawanda. Pane mumwe anonzi Dzawanda futi. Mumwe Dzawanda asi hake anoziva maticha. All right. Pane gurupu rachagwa nevamwe vedu panapa. Rari kuti riri kubuda reChibwedzira icho school. Hanzi rine manhikikiri. Mirai. Hanzi Mkomajuru vari kuenda kuZimbabwe. Vari kuenda rini kana vachinda vanoenda naye? Vanoenda naye. Kana vachinda vanoenda naye vanomusiya kumapurisa epaChiredzi. Vanomusiya kumapurisa ekuChiredzi. Kana vachinda kuZimbabwe. Vari kuenda rini naye Mkomajuru? Hatifungu chero maneighbors akanomaziva ini. I doubt kuti anoziva maneighbors. I doubt. Abo egara vanhu pama next door. Anovaziva. Vanonzana. Munhu makura sei? Anonzani? Money creator. Chitsonga kayo money creator. Money creator. Anditi manje kana vachisaura nesitonga vanoti mana wata nomatauro mamwe vaneti. Yo. Kanani? Maidhoro. Zviri kutsvaka maidhoro vakawanda kuChiredzi unotsvaka maidhoro. Maidhoro. Kanani sine mapana anoziya. Alright, regaite zvekuchikoro ichocho, regaite zvekuchikoro. Tione zvekuchikoro ikoko. Manje iko zvine nguva vavhara. 13 past 4. Vavhara. I mean, it's alright, regai nditry. Mira nditsvage Chibwedzira guys. Chibwedzira yacho mira nditsvage toni Chibwedzira school yacho. Izvo unaenda tozogara palive 30 minutes ndachiti ndiri kuya 5 minutes tsvaka mai ava ndoinda ndave ne 30 minutes ndiri pano naimi majairisi naimi munombondidii pano imi Chibwedzira ngatibatsiranei guys tsvagai Chibwedzira school tsvagai Chibwedzira guys ngatibatsiranei tione Chibwedzira Chibwedzira pane Chibwedzira high school tione
manje gurupu rinojoiniwa kai rindozoaproviwa riini papa kupinda imomo. Gurupu charisista risi active risina kana vanombokomenda. Chibwedzira zvakaoma. Iyi Chibwedzira primary school iyi. Ishi Chibwedzira primary school ishi. Kandione manamba aripo ndinoti vanhu vari mukati umu. Hello? Ari kuti mukomana ari kuti pachikoro pasecondary school panodzidzisa mainini vake vanonzi Dhumisani vakaroorwa nachicha vanonzi Mai Debra vanditicha ipapa apa murume wavo ndiye anodzidzisa pahigh school pacho. Manje haasi senemi because ndikuona kuti group iri harisi active remahigh school ndoti ndachitotira kupinda mune remaprimary school reprimary school riripo futi. Ndamboedza kuda kuripinda repa high school pacho harinenge harisi active haritorina ndofunga adhimini anongosheya zvinhu zvake but haritorina munhu ari active harina vanhu vanokomenda kana chii. Alright, mirai ndipinde ndaona rechikoro vana vechikoro iri primary mirai tori aiwe rakalokiwa shondodii. Hey. 3 posts today pane vatoposta today shondodii. Mirai tori ndakutondopinda mugurupu rechidzibwa yakaidei ndikawana munhu baba vanogona kubatika here vanonzi Chibwedzira Mashinda ava ndeve ku what lives in Hebron ndeve kuchiredzi mukati havasiwo vakanga vambotora mwana ivava ndovabata miretoni ndivakangoitawo online nokuti muroi siyawo meseji maititsvake vamwe. Group raka 2017 right Shepherd Chauke pachibwedzira dei vanhu vacho vari online poshawo kana wana ari online woman muroi kana one mezi havana kuisa nhamba here maprofile ipapa kazhinji nhamba dzei dziripo miretoni vanhu vamachangana ava guys vari kunyora kuti machangana imagine ndovawa nhamba ndodziwanepi machangana aya ndowabatepi pana uyu Inoki Hatane Chauke uyu kushaya wana ari online machangana batikai.
Chibwedzira iri 2020 ndipo pakaguma kuita active 2020 ndichaziviweni. Rekai timbobvira pakapanera kanzi Chibwedzira zvechijokijokizve. Mera timoenda pamajokijoki papapa. Tione. Chibwedzira zvechijokijoki. Timboona uyu wemajokijoki uyu kuti ungachatadza kuziva. Vanochende kuchiredzi vese. Sho wechijoki wacho zvakaguma kuonekwa 2013 paFacebook. Ndiwo 2013. Ndiwo 2013 Chibwedzira wechijokijoki uyu. Ndiwo chijokijoki ndiwo 2013. Felicitas Chauke ketumbono. Chiredza lives in Messina. Ko unonzi Elton B Chauke uyu ndewepi? Mabopani. Ndichazivini. Guys, ndaperegwa ini hapana zviri kumbobuda apa. Guys, ndezva 2016 zvinhu izvi. Chekaitiona. Iri group iri ndopinda anzi private group rikandikojoinawo. Rakanyogwa nechichangani iyi lisese makaka ahiruka selani kagurupu aisendi nhlamba hilava vandu vele ndlengweni nsena akuhlawuliwi ekuvala vula lirimi lihi. Hey ndatumira request guys. Ndichanikirira ndangoti agree accept inandisi zvakuzvoreve zvakanyogwa apa ndangopindura ini ndangoti tozoonana mukati ndikuda kutsvaga munhu ari online ari munhu ndapinda at least ndagona kuona mamoderators admin kuda shamu efivaloi kuda shamu Chibwedzira hai Chibwedzira mashindi uya ari mufutano. Yasi online iro makuonekwa rini paFacebook. Zvakaoma. Anzi vanozvashona simeli. Guys, kana wana ari pa online hapana pavanapa. Pachigroup ndapinda hangu asi hapana kana munhu ari online apa. Hapana munhu ari online. Alright, mirai. Pane namba yandapiwa. Right one. But you munandipa namba unozati vanhu vakawanda ndinoziva kuti vanhu vakawanda vekwaChauke 67 59 880 kaningonyora kuti Chilombo nongoseva kuti Chilomba paichi Chilomba Soma
Pane yandipa pane yandapiwa mira ndione. Pane yandapiwa yandaseva Chilomba yo imagine. Chilomba. Haisi pa WhatsApp. Haisi pa WhatsApp number hii. Shakira. Bedroom yangu pa headboard ndiri grow imwe phone iri papo. Pamwene airtime tuone. Dennis Madzingo. Number yacho ndiyo yandapiwa ere ndoda kuzama kuti ndione kuti ndifone pa number yo yetone. Kwaiza YaTafadzwa. Vanhu vakachoka vakawandisa guys. Pamwe vasadoziva phone yangu iri pa dress pa headboard bedroom. Comment Agnes ndeipi? Ndaiona namba, ndaiona ndinoda kufona but vanhu vacho vakawandisa vekuningira. Let's hope ndiyo. She cannot be a diary chieza because in this area I think it's in the remote areas. So I don't think it's my Dorothy. Kwanza mseche pa Facebook. Matano zani? Matano zani? Lato yakuona chi ine phone anzi ndibate na Shavata muka. Ndo kubata kupi nisina namba yako na Ishava. Anditi unoti ndibate uchisa namba ere bakumana. Isa namba yako ka. Ndambo taya kubata namba yandapiwa hii. Ya Chilomba. Chilomba. Yes, for WhatsApp asinto na phone la direct na mine ATM. Chilomba. Kunenge kunonakidza uchirezi dambo kusvika weni. Kunenge kunonakidza uku. Kuna Chilomba. Kuna chijoki. Kunenge kunonakidza uku. Mirai ndibvunze. Ish. Oh, 83 675 675 9880 9880. Right. You have reached the voicemail right service of 08366. Voicemail. 263. Bo, yapinda. Hello. Makadi yenyu yanzvadzi. Aiwa tiripo. Anzvadzi ndinokumbira kubvunza kana ndotsvaga rubetsero. Pane mwana watinaye kunoku anonzi Tafadzwa, Tafadzwa Mike Chauke. Anobva kunonzi kudziva kwai kuchidzibwa kunekwi Chibwedzira ichocho ikokoko anobva kusaidhire kokoko. Amunawo here mukuti mungati idea yamai vanonzi Netsai Chauke. Mati
South Africa but mwana uyu angowanikwawo muno muSA saka asi kuziva is like ameno ari kutaura tiye akangouya nevamwe vanhu vaiti mainini vacho havaziva akatanga kuvaona pakanzi namai vake uri kuenda kunogara namainini vaku South Africa saka mwana yariti achitya kuno kumainini vai vangomutora nhasi vakanomukanda kukombi yanga ichienda kumabopani handiti maona saka iye angove stranded mabopani mami yakutaxi yaperera mabopani yatozotogwa nemazimbabwenzi anga arimo saka vatotora tichege kuti mwana uyu ndiani angamuziva angagona kuti tizive kuti mwana ari kuenda kupi tigone kubatsira. Mati? Ndapiwa nemumwe musikana. Anonzi Phoebe. Phoebe. Ndoziyana naye. Ndiovhuyasi ndiyo nyaya yacho yatiri kubhipira iyoyo ndiyoyo chaiyo. Oh. Mati mai vanonzi Nesai Chauke mwana anonzi Tafadzwa mai Chauke. Mwana uyu amudikane 14 years. 14 years. Ano 14 years hanzvadzi 14 aitita grade 6. Ma? Ari kumabopani. Handisi kusvika kwenini ane vamwe vanhu vaanavo kumabopani ikoko. Andivazi ina ndi vanhu vedu vegroup redu vaanavo vangomunongawo ikoko. Aiwa mari anotori nayo anotori ne800 yaanga anayo akatozowedzekwa 200 nomwe wedu tichikwa ne1000 mari yake anayo. Angazi akunzwa mukombi namainini achinzi aindi handichika amene uchivamisa mukombi emokopani handi ndofunga kuda mainini wafunga kuti ndekumba amene zvinhu zvafamba sei saka isi toda taende kumba but tida kuti aende kumba tichiziva hama yake at least ari kuenda kupi. Kwachilonga kuko kunogara sekuru vake vanonzi kwai vanonzani sekuru vaya guys Martin here kwa kunonzi Martin Chauke. Ma kwai mati akwanzi zamazama handirizivi kwanzi Martin Chauke maybe kudai nikine muzamazama handizivi. Alright, sega ndi kutumire ku zvino ndashawa WhatsApp number yenyu kai ndada kutumira number dzevanhu vane mwana wacho. Aiwa vanhu vane mwana vanhu vagabata vawana mwana ndivo ndida kupa number dzavo kuti mutaure navo vane mwana wacho. Nduda WhatsApp number iya isi WhatsApp number kai yanzvadzi. Ndeimwewo chero mukasenda apa ndongoiona. Chero sevhai chero idzodzi munongotumira zvinongoita. Sekuru anzi vanonzi cover vanonzi cover sekuru vanonzi cover. Alright, pakanaka. Hai ndozvo zvandisangana nazvo madhairis kana akatanga kufona. Pano mwana ofona achikubvunza mubvunzo kuti unotopera pawa kuti naye Mwari.
uchakupera wega power. So imi madiaries imi comment section mumvunze yacho munozombofuna muchivunza so topera power kuti dai mwari zvakaoma. Hey, yeah, right. Saka tocha sei apa guys, uyo haasi kuzivawo sekuru kafa. Hloni zvishoma izva amadiaries here anofona hawo. Unabvunza mwe kuti newo unoti dai mwari. Haikona man. Indashiya kuti zviri kufamba sei. Saka guys pachaka vanhu kwachauke vanoziva vanhu ava. Phoebe, iwe uri kuseka kuti ndati Phoebe, kosta rake rinonzi kudiko Fobu. Rinonzi Phoebe anti Phoebe. Saka ndizongotiwo Phoebe ka pachiboy. Phoebe pachi anonzi Phoebe. Fobe meno pachiboy. Tari aya. Tari notamba iwe nemadiaries kana ada kunyatsa kukuvhunzuridzawo achikuvhunza zvinhu zvokuti unoti pera pawa kuti nai Mwari Jesu. Handichazivi. Senge makastoma emafuta aya. Makastoma emafuta ndiwo akazviomera zve. Makastoma emafuta ndiwo akaoma kuvhunza. Unenge wanasa kumusendera mafuta ake unyanasa kumupa instruction odzoka. Handa kuisa matinozodii paya. Saka matichazodii. Saka matinotaka kutsvuka ndotaka kuonekera after how long. Skini dzakasiyana. Anoona. Masaka matindi zvozo. Saka matindi unonyatsa kwa kuti haufa. Unonyatsa kwa kuti ndavhunziwa. Unova kuti ndazovhunziwa chaiko apa ndavobvunzurudziwa manje. Diaries. Saka zvatitaura kulive izvo zvinodzokera chizidzokorodze kuseri zvatitaura kulive kuya. Saka sisimeri pa live musiya makati chii? Makati tinofanira kuita sei? Sasa akomana ndakaita live wadiriko wadi. Akomana chiuro chikazapera here chidzokorodzwa komana. Zvachiopera chiuro ichi chidzokorodzwa. Asinayo inamba yake inamba yakanduna asinayo. Mina ndifonero yari kufona maybe. Ya uyu Phoebe uyu Felisa zanobva ikoko. Good yari kufona mina ndimfonere. Zvaya kuti nikikiri low. Airtime low. Ndimfonera papi. Messenger muri kuisa pafoni yandikushandisa metoni. Andigoni kuiona. Ndoita sei kwa. Felista zanga chifona apa namba dzake dziri papi. Bate makadaro toni. Guys nandichazivi. Handichazivi ndodini. Chirega ndichinje phone alright. Mira ndi drop ndishandise iyi nokuti iyi ndo inogona ine namba dzavanhu vari kufona iyi. Mira ndi drop ishi ndipinde nemwe phone mongodzoka sisi zvatiri but iyi ndo yanogona kufona nayo yandishandisa live ndo yanogona kufona nayo phone. Saka mira ndi drop tidzokeni pane iyoyi.